Levitical 22 verse 10. Shoko raMwari rinoti, mweni ngaarege kudya chinhu chitsvene. Mutorwa ugere nomuprista kana muranda ngavarege kudya chinhu chitsvene. Zvitsvene zvaJehovha zvinokosha. Usangofambe mumaraini uchinokwata uchadla nevanhu vakadla zvegumi zvaMwari neshuga dzezvegumi. Zvitsvene zvaMwari zvinokosha. Haikona kubata zviri zvaMwari. Zviri zvaMwari ngazvisiwe zviri zvaMwari. Panapa Mozisi ari kurayirwa kuti Israeri musabate zvitsvene zvaJehovha. Haikona kuurayira mweni huku yechegumi nekutengera mweni. Mai, muri kupiwa zvinhu nemwana. Bvunzai zvawanditumira kumukuru nekuwestern kana kuti nekuworld remit. Wakabisa here chegumi? Musadle zvitsvene zvaMwari nekungoti zvabva kumwana. Dzidzisai zvitsvene ndezvaJehovha. Ngazvigare zviri parutivi. Mhuri dzedu dzigoropafadzwa kwete kunakigwa muchidla zvinhu zvaMwari. God bless you.